kuti amai munofanira kuti mugopa vanhu mari yavo. Ndochokwadi kana mari iri yemukando aizi mari yenyu, imari ine varidzi vayo. Kukuchengetesai mari kuratidza kuti imimi vakakuvimbai. Yes. Saka kana mari yabiwa iri muhomwe menyu, aiwa bhadharechi vanhu mari yeyo. Ndobva kunetsana. Vanotanga kutaura ivo kuti vachitiratidza mafoni. Honai mastatus anoiswa nemunhu ane mari dzedu. Pane mastatus ekuti zvamuri kuronga zvese ndiri kuzoona tichaona kwainoperera. Right. Hatiri test amene kusvika rini. Sokuti vanhu vai vanosvika pakutovhunduka kuti kochirudzii munhu achiziva kuti ane mari yedu. Yes. Saka mukati metimu iri mune mumwe munhu akasvika pakurwara, akarwara kwe1 week. Izvo zvekutaura kuno kwatiri kuti munhu akaita sei akafa. But asati afa murandakadzi uyu akashedza hama yake. Zvikanzi hama yangu ini ndakurwara. Kurwara kwandiri kuita chimwe chinhu chiri kundirwadza inyaya yemari yangu. Asi kana kuri kuti ndafa inini ndiri kukumbira kuti mari yangu iyi izochengeta vana vangu vakasara. Right. Mupiwe mari yangu nemunhu ane mari yangu. Munhu izoshongwada achibva afa. Asi kana ndichinge ndafa ndiri kukumbira kuti mutore ivhu repaguva rangu nemwe yechipfeko changu munokanda kumba kwevabereki vemwana ari kunzi ndiye akaba mari yangu. So vanhu vakazoenda kuna amai vanova ndiwo vaichengeteswa mari zvikanzi isu takukumbira kuti muendewo munotiratidza kumba kwevabereki vemwana akaba mari yedu. Ndokunetsera mutendesa kumba here vachibva vafonera murandakadzi wekumba kwemwana akaba. Murandakadzi wezvikanzizo inini handidi kuti muye kumba kwangu kana chisangana nekuvapurisa. Right. Ndobva wapinda mumotokari kubva nzvimbo yembari vachienda kuchitungwisa. Vakadzi vaviri, 1 mukadzi wemuchikwata ne1 hama yemufi. Kozoita iwo amai vanoti ndo vakabirwa mari. Ndobva wapinda mukombi. Amai kumagunde vakananga kuchitungwisa. Right. Vari muchirodhi yekuenda muchitungwisa mukombi, hama yemufi ndokutanga kukonana na kondakta. Vanoti iwo kombi yakanzi $1. Asi va murodhi vakatanga kunzi $50. Mai vakati kuri kuchinjira murodhi sei ndokunetsana hama yemufi kwavari kuenda kwakwe. Hama yemufi yautaudza na kondakta ngasare pano. Yakunzi gaisare pano. Avo mai vekuperekedza mukadzi uyu womukati mechikwata iyi vachibvanzi kana iri hama yenyu nemiwo sarai kureva kuti amai vai vari kudoratidza pamba vanga kusara vaiga vari pai vari moto. Saka ndevamwe mai aiwa isusu tine munhu watinaye musungwa kana muchisiya muchasiya we1. Inini handisari nekuti ndine musungwa wangu. Right. Ndobva vabatirira mota. Saka ndichakusiyai murodi vachibva varuwa pasi. Varuwa pasi 1 asara. Asi vachinodzika kombi zvikanzizvo tafonera kunzi uyai papolisi ndopavari. Ndobva vaenda papolisi yepamakoni. Vaenda papolisi yepamakoni. Vai vakamboti isusu hatina basa nemapolisi esu. Asi vana mapolisi esu chatiri kuda tida kuratidzwa pamba chete ndo patiri kuda. Asi madzimai akasvika pakupinda pakamba yepamapolisa pamakoni. Ndobva vapinda. Vapindapo madzimai anotera choti mapolisa vakadavira. Chokwadi chatakanzwa. Vakangobvunza mai ava kuti naye amai andini machengeteswa mari. Kuri kunzi pane mufi vapa akasiya ataura kuti pakaisara mari yangu ende munokanda hebe nefu. Chiri kukonesa kupa vanhu mari yavo chiti. Yes. Ipai vanhu mari yavo. Mai vekumba kwachezvanzi inini kumba kwangu handinoti vaende. Handinoti vaende kumba kwangu. Pana vatikati taurirawo panapa. Zvikanzi namai vaya vanoti vakabirwa mari vaya. Inini chandingangogona chete kuti vaite pamari yavo nesekuti ngavandipe basa ndishande kusvika mari yavo yakwana. Inzwai mari yakabiwa muri yeZimbabwe yakashayikwa. Pakabiwa mari inokwana kuita iyo $4,861 US. Yes. Yemukando. Ndo yashakabiwa. Mwana wacho anonzi akaba mari iyi achawanika ende agara namai ava vari kuchitira kabirwa mari vachengeteswa mari. Zvikanzi nepo pano so madzimai kusvika vaita nharo ndokubva vaenda kumba. Mai vaya vanova ndive kumba kwachona vakaramba vakangobuda gate ndobva vadzokera mapurisa. Vachibvatsirana nemukadzi zvikanzi amai kana vadzokera mapurisa imi makabirwa mari kumba kwehama imi nokuziva. Hande ndokuenda kumba kwacho. Vanosvika kumba kwachona ndokusvika ndokukanda ivhu ravo rekumakuva repaguva remufi ndobva vakanda hembe. Baba vepo vanga varipo ndokubuda nesando. Ndikudzingirira vanhu ndokubva vabva. Asi ivhu riye vakasiya vakanda ipapo
nehembe. But nyaya vari kutaura vari kuti izvi zvavakashandisa izvi zvinhu zvakasiya zvataurwa nemufi. But pamutemo wedu mhuri yeZimbabwe, mutemo wenyika, pamutemo munhu anenge aita zvinhu zvakadai so achiti asokwanisa kuwana mari yevanhu yanga akachengetedzwa achiti yakabiwa, anofanira kutonga matongerwo api? Ndiye treasure. Ndiye aichengeta mari. Ende mari yaidiwa musi wa6 musi wa5 ndopa yakashayikwa. Igore ripi rakashayikwa mari? Mukrisimasi yatabva iyoyi December. Ya, kwakaipa. So vari kubvunza kuti tibatsireko, tinofanira kuti tiende pamutemo chayo hatisatenda kutonga tega. Kufamba kwese kwatiri kuita uku tichienda mumutemo kutevedza tsika dzinofanira kuti dziitwe, asi nekuoma kuti munhu akarama musoro izvi zvatakaita zvehembe izvi nevhu izvi aiwa ndezvaseva zvataurwa nemuvi hatikone kuti titadzi kuzviita, asi pamutemo wedu tisati tajambirawo tofanira kuti tiite sei? Gurupu ranga rine vanhu vangani? Andinozopiwa group namba yegroup, ndapiwa namba yemari yakatyirwa. Taida kuzotarisa kuti munhu aifanira kuzowana mari. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndinovimba kuti vanogona kunge vachitotinzwa izvozvi. Kana muchindinzwa vakomana kana kuti timu vakadzi vane group remari vakaenda kuchitungwiza muchiita noise muroti vakasvika papolisi kwamakonhi mushure mekumbotanga papolisi pamatapi, asi ese mapurisa aikushedzera kuti ipai vanhu vavo mari yavo dzoserai vanhu mari dzavo. Hey, saka uyu mufi uyu akati torai dhaga paguva rangu pamwechete nehembe munokanda pamba pemwana ari kunzi ndiye akatora kamari asati atanga kuita tunhu twake ari muguva. Aiwa, izvo ngati kanozuruka izvi. Ndizvo unyoro huno kanyemba. Amai vegwai avo vekubhinga vanga vakadzidza vakapasa chidzidzo chokuroya. Ko pakafa amai avo mwanakomana anga abatsirwa zvese rwekakurarama panyika. Mutsa mai nosa. The disciples went through their own leadership selection process. Yes, within tiles ekuharvey tile ane mukurumbira wekusimba uyezve asingaremi zvachose. Kana maakuvaka tsvakai maoriginal tiles ekuharvey tile asingadhirike, kupupurwa nemhepo kana kulika panguva yekunaya. Zvichidaro pane makoronyera vari kunyebera veruzhinji kuti vanotengesa matiles eharvey tile. Mukatenga kwavari vanhu apa 430-770 kana kuti WhatsApp 0772-895-691 kuti mutenge maoriginal tiles ekuharvey tile. Harvey Tile, smart. Tinotenda regai kandichingamidze baba Philip Chitepo, country sales and marketing manager kubvaka kuti original Harvey Tile vari mu studio mangwanani makadiniko. Aiwa, ini ndinofara mukoma Kanyemba Bhonzo. Aiwa, isusu veku Harvey Tile mukoma KB takati so hatisi kumira bhora mberi, munhu wese original Harvey Tile pamusoro perufu yako. Ngoma Kanyemba, rega nditaure nchira iso vanhu vari kubvunza kuti iro nombonzo Harvey Tile rakaita sei. Yes, rega ndibadati muri yeZimbabwe yakateerera. Aiwa, original Harvey Tile is still based tile, rakagadzirwa nesimbi, rokotwa nezingi mukoma KB, roiswa inonzi sand surface pamusoro, rozoitwa zvaro inonzi acrylic coating both inside and outside. Simbi yedu mukoma KB gauge yacho iti 0.45 ndo panoti original Harvey Tile rinoonekwa sezvakare mukoma KB. Original Harvey Tile tinoriona kuseri kwaro mukoma KB rakaengravwa NH in a triangle ndo panoti original Harvey Tile. Saka muri yeZimbabwe yakateerera, aiwa, isusu tikuti mhanyai neshasha, mhanyai neproduct yakasimba isingabvaruke yakarerukira mudhuri wemba yenyu. Namba mukoma KB dzekufona nepavanokwanisa kuti bata vabereki. Aiwa, sunungukai kusvika panamba 110 Maclari kuEastleigh, tiri pa opposite pa Remand Prison. Vanoda kufona WhatsApp namba yedu 0772 895 69